chabvondoka panguva ine takuna kuti mageza lieutenant vana majara jaros vakuya panapa vachirifeya kune mashoko atokwana bomshogeze kuti aiwa we are going to fight aiwa zvigananda panapa on the same hand achiudza vanhu kuti aiwa stay at home ndokuti munozova involved in a crossfire sanapinda mashoko atukura kuti majara jaros is exposing their plan achiti right now pane mobilizations ari kuitiwa ekuti take action and pressurize this zvigananda zvinobva subscribe or like on the bell icon ndinopaenda majira jesu kudanyira chiti tigeza command we will be rolling out action programs sooner or later with support from some of us the self-proclaimed Geza lieutenant. The mother of all street protest will be announced soon. Those who are not for the streets should stay home or be leading from the front. Tomasho ambato pana majara jaros ari kutaura chiti aiwa pane ma street protests achaitiwa panguva ino achiti aiwa vese vanenge vachitya hamusi kufosewa kunzi uyai mujoine pida ma streets aiwa zvinozidzokerai zvenyu kupinda mudzimba but anobataura mashoko chiti we are going to announce soon the mother of all the street protests ameno kuti who is that person ari kunzi he will be announced soon achinzi ndo aiwa amai vemastreet protest panguva ino zvavari kutaura vachiti we want to demonstrate, we want to show the regime kuti we are tired of you, we must go. Panguva ino ikuonekwa kunzi munyika mazara corruption, cronyism, hamusina service delivery, everything is in a dilapidated stage. Mashoko ari kuda panapa tiri kuona kuti aiwa ndovamwe wenyika panguva ino ari panguva yakaoma achireceiva aiwa this resistance yakadai from the opposition. Tudze mafunguro enyu muri kudima musoro pechitiko chimina comment section medu mafunguro enyu. So subscribe or like, chat on the bell icon.